Alright, kana paina anoprofita Okay, if anyone can prophesy, kana ng'anga inoona or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni, who gets to hear things from demons, right? yes, Toronga unogona kuuya pano musi weSunday. can arrange. challenge yacho iri simple kule ndeyekuti uri kungofembera chavauya vakaisa muhomwe, chinhu chavauya vakaisa muhomwe mavo ukangoziva kuti chii chete $1 million yako wakutoverengerwa. Ndi miliyoni yamadhola ndi miliyoni yamapondi. $1 million ya miliyoni yamadhola iya pale bevuto ndandipase foni ndikufuna ndione. Alright, kana paina anoprofita Okay, if anyone can prophesy, kana ng'anga inoona or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni, who gets to hear things from demons, right? Toronga unogona kuuya unoziva pano musi kudziwa weSunday. vantu can uyu arrange that you come here on Zvisina matirana. Sunday. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii. The one who can tell me what is in my pocket. Chandidisa kundidziwa mzukuru Borrow ine 1 million. ndimapeza 1 million. mpira. Pamberi pevanhu panapa In front In front tosainirana. of all these people, we sign an agreement. Wait, hold on. muri kuti kune vano ehe because muri kuti kune mweya Because you are saying kune that vanodzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita. and they hear from demons. Okay, Toita handina mari iyoyo bandiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana, unondisungisa unondisuwa. we'll sign an agreement where you can Handisi sue kuita me. zviri divi, handisi kuda zita rani kana I chii don't kana have chii. difficult, no names or anything like that. Ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu. I'll stand here and say what is in my pocket. Woneswa nemweya. So you see that Ndiri there's kudedza chero ng'anga inoona even if a witch iri doctor kuda could 1 million. see, they would definitely want 1 million. Zimbabwe yese. In the entirety Kana ari of Zimbabwe. kuNigeria ndomuflyer ngawo. pasande apo ndikubwera izi zitete pasande ndikubwera ndabwera pasande ndikufika mzukulu ndiri kubwera ndafika pasande ndoda kumtaulira ndoda kumuuza zili muhomwe make ndapeza kumuuza zili muhomwe make namba 2 ndoda kumuuza za adya asati auya kuchechi. Namba 3 ndoda kumuuza ufu wasaya mumba make kuti unopika nsima mazuwa mangani. Wite kundizwa mzukulu ndapeza ndomuuza mkazi wake mai Makandiwa kuti ali ndi busu zingati zakasakala zaakalasa zainazo mumba make izezi ndoda kumuuza. Ndapeza iye ndomuuza manje kuti ndevu zake zingati. Akaita nalo tinodziwerenga 1 by 1. Eka esi akundiziwa ka ine mwana wa Msena. Alhamdulillah. Taita mari kule tapinda. Wait. Ipapo ndibva ndagara ndapezerana. Kantu kutaura kuti wapinda definition yako na kupinda ndi chiyani? Teta mari kakula andi mune maona chino apa to teta million. Ayo mzukulu ndikuda kukuza iweyo ine ndikupita ku challenge. Ndafika ku challenge ndamuuza Makandiwa kuti challenge suspected. Ayo inonzi accepted kule man. Accepted. Ndamuuza kuti challenge accepted yata iyo wataura iyi. Aditi eka iweyo ndikupasa 5,000 basi for bringing information. Imwe yeze ndi yangu millionaire ndini. Aisi rafu ire mune mangu nditi. Rafu yo. Rafu ndicha. Thanks for the information. Chiva back. Oh my God.